Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZvemu Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipositerawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano paplatform penyu. I am looking for any kind of advice. Ndiri musikana ane makore 19 years ekuberekwa. Ndikudawo kureurura kuti ndinodanana nasekuru vangu. So ndakatanga kudanana nasekuru vangu. This was last year. But kubva ndichiri musikana ndaigara ndichingorota sekuru vangu. I tried kuti ndinge ndichitombo namata nezvazvo. Even paya pekuti kuchechi kwedu tinenge tichiita ma10 days at the beginning of the year. Ndaitoti each and every year ndichinotanga kutsanya kudai ndo zvandainge ndichitsanyira izvozvo zvekuti ndisazongoramba ndichirota sekuru vangu. Sekuru ndakatanga kuvarota paya pandakatanga kuita aya anonzi wet dreams, uchirota uchisangana pabonde nemunhurume. Ende ndaiti kana ndavarota kudaro ndaibva ndatonzwa moyo wangu uchifara because vaitouya kwandiri tobva tatonakidzana paya. Then ndakazototanga kutodevelopa feelings for him, but physically manje ndaiti kana ndikangovatarisa ndotonzwa ndichitovada. Then there was this other time pandakazongoenda kunovashanyira kumba kwavo sekuru. Ndo pavakabva vazondisvitsa shoko because ndo vakauya vakazondigamuchira. Takati tiri munzira tichifamba vakabva vazondibvunza kuti une mukomana here? Ndikabva ndati kwete sekuru, handisati ndava kuita zvevakomana. Vakabva vanditi why? Ndikabva ndati I am still waiting for murume wandichazopiwa naMwari. Vakabva vati ko kana kuri kunzi murume wacho ndini? Ndikabva ndashaya kuti ndovapindura sei. So ndokuzototanga kuzotodanana kwatakazoita inini nasekuru vangu. So kubva last year nasekuru hatina kumbogara takawana mukana wekuti tinge tichisangana pabonde. So recently mama manje vava kunditi iwe uri kufanira kuti unge uchienda kunogara kumba kwavo sekuru. So I am scared kuti kana ndikagara ndaenda kunogara pamba pasekuru nagogo apa nasekuru tichigara tichitodanana zvedu, there is something that is going to happen. Handisati ndakambosangana zvangu nemunhurume pabonde. Kana kuri kunzi ndikaenda kunogara navo I am pretty sure kuti ndo zvatichazogumisidzira tazoita izvozvo. And I don't even understand why ndiine mafeelings akadaro kuna sekuru vangu. Ivo vanotogara vachingondibvunza kuti asi how did I fall in love with you? So handizive kuti zvinoita here kuti inini nasekuru tinge tichidanana, zvinoita here futi kuti tinge tichiroorana because ivo ndo zvavakataura. Vakati apatomborina kana dambudziko tinokwanisa kuroorana. Uye mukunoroorana kwedu vanhu vachazoti kudii because tinotodanana zvekutodaro. Kana ndikasataura navo throughout the day dzimwe nguva ndinongotanga kungoyeredza misodzi, not even knowing kuti why ndinenge ndichiyeredza misodzi. Even ivo vakasakwanisa kundibata pafoni, pandinozotanga kubatika pafoni vanototanga nekutopopota vachiti wanga uripi? You feel so much jealous of me, nekuti vanoti vanondida kudarika gogo. Saka sekuru ava ihanzvadzi yaamai vangu. Ndinokumbirawo maadvices enyu. Should I go and stay with my uncle kana kuti ndongosiyana nazvo? Please help me to understand what is it exactly that I am feeling. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Hey, zvakangooma hazvo, zvaari mashura nemakuna. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinodawo kukuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri zvandakasangana nazvo nematambudziko avo andichiri kusangana nawo. So mukoma, inini pari zvino ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira because ndinorara ndichingorarwa nezvinhu zvandisingaoni. But zvinozoitika ndezvekuti paya pandinenge ndapedza kurarwa nezvinhu izvo zvandinenge ndisingaoni ndo pandinobva ndazovhunduka. Ende mukunovhunduka ndinowanzokuona varume vaviri vachibuda mumba mandinenge ndivete. Worst of all, kana ndikarara pambedha zvinotoita worse because ndinenge ndichiti kana ndikavhunduka paya pandinenge ndichitonzwa kutoti munhu wacho anenge achiita bonde neni apedza, pandinogonopepuka
kudai ndichisvinura ndichivaona varume ava vachibuda mumba, ndinobva ndabatwa zvekare nehope. Kungonobatwa nehope zvekare zvinobva zvadzoka zvinhu zviya. Kana ndikasarara pambedha zvinoita sekunge nani, but pambedha inogo area ndava kutotya kutorara pambedha chaipo. Inini ndigerewo muno munyika yevatorwa. Zvakaitika ndezvekuti ndakauya muno munyika yevatorwa mainge muri mugore ra2020. Ndakati ndauya kuno then mabasa ainge asingabatike nguva yacho iyoyo nekuda kwecorona, but ndakabva ndazowana basa mugore ra2021. ndakawana basa iri pane umwe muSouth African mukadzi, so ndakabva ndazotanga kumushandira ndichigara naye. muSouth African uyu at that time mwana wake ainge achiri ne3 years, saka ndiye wandai batsira. Iye akaita mwana nemuNigerian uye vakatoroorana vakatochata. Ndakati ndichigara naye muSouth African uyu pose apa ndainge ndisati ndamboona murume kwake. Nerimwe zuva iye akati asipo, ndo pakabva pazouya murume wacho. At that time murume wacho ainge achitobva kunyika kwavo kuNigeria, ainge akavharirwako ikoko neCovid. Uyu akati achingosvika pamba ndokubva anditarisa neziso rainge rakazara neruchiva, but ndikabva ndangoignore zvangu. Then murume uyu akabva azobuda manje, akati abuda ndo paakabva azodzoka akabata drink, akabva azondipa drink riya. Ndakati ndichingononwa drink ndakabva ndatanga kutonzwa kutoti panapa ndatova nefeeling naye murume uyu, but I tried by all means kuti ndinge ndichiavoida feeling iyoyo kuzonosvika one day akazongondivhurira door ndiri busy ndichigeza. Ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichimutuka. Akangopinda naiyewo akabva atokurura nhumbi dzake ndokubva atotanga kutogeza neni. Pasina kana nguva takabva tatoita zvatakaita mubathroom imomo, but hana yangu yaigara ichingorova kuti ko kana ndikabatwa nemukadzi uyu ndingasaurayiswa here. But I later found out kuti mukadzi wacho ainge ava kutozviziva kuti izvi ndo zvainge zvava kuitika. Saka pane pandakazoda kutiza ndokubva ndazoudza murume wacho ndikati inini hangu I feel as if ndiri kurwadzisa mukadzi wako because now she has found us, because akatotibata one day I was in that room, iyo room yavainge vakandipa ndine murume wacho akangopinda ndokubva atondigarisa pamakumbo ake. Mukadzi wacho ndokubva azongokaruka apinda muspare bedroom imomo ndokubva atotiona paya takagarisana pamakumbo, then akabva atobuda, but haana kana kumbopopota. Saka nekudawo kwekubatwa nefiye ndakabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichitiza zvangu. Saka murume wacho akabva ati usati watiza let me call her. Ndakabva ndazomirira paya achienda kunodana mudzimai wake. Akati adana mudzimai wake ndokubva ndatogariswa pasi. Mudzimai wacho akabva atanga nekungonditi usatya zvako, I am not going to do anything to you. In fact pandakakutsvaka iwe it was a matter of inini ndichida kutowanawo munhu anondibatsira. Ndokubva aseka. Ndikabva ndati kubatsirwa nei? Akabva ati handingamukwanisika ndiri ndega. So I was then told kuti inini basa rangu rainge riri rekuti murume uyu paanenge achida kuita bonde neni ndaisafanira kuti ndinge ndichiramba. Vakabva vazoti kana ndikabvuma vaikwanisa kuzondipa an extra salary. So ndichipinda pabasa apa ndainge ndakanzi ndinenge ndichipiwa 2800 rands, but sezvo ndainge ndabvuma kurara nemurume wacho iyeyu. Pamba apa ndakazogarapo for 4 months ndichirarwa nemurume wacho muNigerian, ende ndakati ndatanga kuchirarwa manje ndakaona kuti aiwanzokutaimira paya pandinenge ndiri kumaperiods ndo paainyanyisa kuda kurara neni, zvekuti each and every day uri kumaperiods munhu anenge achitoda kutosangana newe pabonde. Ende zvimwe zvinhu zvacho zvaainge oita ndiri kumaperiods zvainge zviri zvinhu zvekuti zvainge zvichisemesa, nekuti asati atanga kurara newe zvaaiita ndezvekuti aibva ati ndikuda kutanga ndadya sikarudzi yako, even though achiziva kuti munhu uyu ari kumaperiods. Aikuudza kuti enda unogeza. Aiti kana apedza kundidya sikarudzi yangu ndaitoona kutoti anenge akatozara ropa pamalips ake. Iye muNigerian uyu aitoti izvozvo ndo zvinotomumutsa chikara chake. Saka for 4 months ndiri kumaperiods muNigerian uyu
ainge achidya sikarudzi yangu. Then pandakazotanga kurwara, ndakangorwara about 2 days ndisingagoni kufamba because makumbo angu ainge akaita kuzvimba. So ndakati ndarwara, ndakabva ndazoudza mukadzi uya muSouth African ndikati madam ndarwara ini. Akabva anditi kuti unge uchienda kuchipatara hazviiti. Ndikabva ndati why? Then iye akabva ati uri kurwara nechirwere chinoda kuti unge uchirapwa nen'anga. Saka iye akabva azoti mira ndinge ndichimirira murume wangu tinzwe kuti tinokwanisa here kuwana n'anga inokwanisa kutibatsira inobva kunyika kwavo. So ndopakabva pazodanwa imwe n'anga iyaya yakabva yazouya ikabva yaita zvayakaita. Apa n'anga iyi naiyowo yainge iri yekuNigeria. Mukoma ndakabva ndazobatsirwa paya, but mukunobatsirwa kwangu pane zvimwe zvinhu zvakabva zvazoiswa pasikarudzi yangu. Zvinhu izvi handina kukwanisa kuona kuti zvainge zviri zvei, but ndaitonzwa kutoti ndiri kunanairwa nemishonga iyo yacho yakaiswa kusikarudzi kwangu. Yainanaira ichiita sekunge maspiders. So then n'anga iya yakabva yazobvisa zvinhu zviya ndokubva yakusha mvura. Makumbo angu akatomuka mangwana acho makuseni aserera, but murume wacho manje akabva azoregedza kusangana neni pabonde kuzonosvika ndichizodzingwa. Madzingirwo andakazoitwa basa pamba apa, neumwe musi pavakangobuda makuseni ivo havana kana kutombondiudza kuti vainge vaendepi. Ndokubva ndazosara ndiri ndoga, sezvo ndainge ndaita mazuva ndisina kumbotsvaira mumba nekuda kwekuti ndainge ndichirwara. Ndopandakabva ndazosara manje ndichishifta zvinhu. Mukunoshifta zvinhu ndopandakabva ndazoona kuti kuseri kwefiriji kwainge kuine box rainge ririko. Ndakabva ndatora box reria ndokubva ndazorivhura, ndikabva ndazoona kuti mubox umu mainge muine mari yainge yakawanda. Mari iyi yainge isina kuiswa mumabhando but yairakidza kuti munhu akaisa mari iyoyo akangoita zvekuikanda. Mari iyi ndakambozama kuiverenga but ndega ndakaona kuti mari iyi yainge yakawandisa, yainge isingaverengeki in one day, because inini ndakazogumira pakuverenga 80,000 rands. Ndikaona kuti still mari iyi yakawanda. So ndakabva ndazongotora 20,000 rands ndikabva ndaiisa zvangu paside, but ndakangoisawo pachinzvimbo pekuti kana kuri kuzonzi mari iyi ikatsvakwa at least vanokwanisa kuzofungidzira kuti maybe vainge vakanganwa pavainge vakaiisa. But musi wacho iwoyo dai hangu ndakagara ndakaba mari ndakatiza zvimwe kuda ndingadai ndiri pari nani, even kuzvirapisa ndingadai ndichitokwanisa kutoshandisa mari iyoyo kuzvirapisa. Ndakati ndashifta mari iya ndikabva ndadzorera box. Ndakangoti ndichingonopedza kudzorera box ndikabva ndatonzwa motikari yemuNigerian uya ichitopinda pamba. Vakabva vazopinda mumba ndokubva vatora box riya. Vakangoti vachingonotora box vasati vatomboverenga mari, because ipapo ndainge nditori busy ndichimopa mudining. Murume wacho akabva atoti the money is missing. Ndakamunzwa achitaura nemudzimai wacho achiti the money is missing. Ndokubva ndazodanwa paya, vakabva vandibvunza kuti hauna kumbogara watora mari here? Ndikabva ndati handina, ndanga ndisingatombozivi kuti mune mari. Murume wacho akabva atanga kupopota, but chakandivhundutsa ndechekuti mukunopopota kwake akabva nanga straight apo pandainge ndakahwandisa mari yacho iyoyo, because mari iyi zvandakaita ndezvekuti makauch avo, makumbo emakauch acho ainge aine maspaces, magap zvekuti unokwanisa kutopfekedzera mari. Saka ndakasplita mari iyaya ndikabva ndaipfekedzera, but chakandishamisa ndechekuti murume wacho akangononanga straight pamakumbo ecouch akabva atoburitsa mari, akabva ati what is the meaning of this? We trusted you a lot, we wanted to change your life, but you are a thief. Ndokutodzingwa basa kwacho kwandakazoitwa ikoko. Ndakabva ndadzingwa paya ndikabva ndazobvapo ndokubva ndazoenda ndikatanga kugara neimwe friend yangu. Iko zvinozvi ndinoshanda hangu, but ndinoshanda mudzimba dzakasiyana. Handina pandinoti apa ndo pandinoshanda permanently, ndinongoitawo izvozvo zvemapiece job. So mukoma upenyu hwacho handizivi kuti huchazoguma nepi, nekuti kana ndikangorara pambedha ndinorara husiku hwose ndichingorarwa. Kunyange ndikada kuzama kuita mamwe maplans ndinotokwanisa kutomuka ndichinzwa kuti mumukanwa mangu umu munenge makazara zvimwe zvinenge zvakaita kunge yogurt, zvekuti ukazvisvipa kudai unoona kuti
zvinenge zvakatoita kunge yogurt, zvichiratidza kuti zvinhu izvi zvinoti kana zvikanditadza kusikarudzi kwangu zvinobva zvatanga kundirara mumuromo mangu. Kunyange kuti ndinge ndichiita marelationships ndinosemewa hama dzangu, but nditori munhu akatonaka zvekutoti ndinotoyevedzawo. I deserve to be with someone, but wose wandinenge ndadanana naye anobva atevererwa nemamwe mazimwinyama ekuti wega unotoshaya kutoziva kutoti what is going on in this guy's life. Saka zvaizvezvi ndakangozviudza kuti it is far much better kuti ndimbogara zvangu ndiri single. Ndinokumbirawo kuti kana mukandiposterawo nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, anzi kana zvikanditadza nekukuku zvinouya kumuromo kwangu. Naimi zviriko izvozvo zvekuti munhu anotomuka achitoona kutoti zvinhu zvacho zvanga zvichindirara nemumukanwa. Strange things do happen in this world. Asi ndo message yavo iyo yavakanditumidzira. Ngatitaurei navo mucomment section. Hey.